Yave nyama hii. Ai, ndio yakatamadza munhu wese ko. Yave nyama hii. Ye mombe, ye noro, ye munhu, ye bheri hii. Munhu uya musi wamuri kuuya na shumba pavari kuuya pari kuzoita matesi yavo. Mwana akazvarwa nemombe. Akazvarwa nemombe. Saka zviri chete mambo nezvekutaura. Hashak TV, nyaya sezvadziri. Ezvikadzi zvavakawana zvinokwana kuita zviviri zvisakaonekwi mufambo mavo. Saka vaya kuzvipira vane nhau yavainayo, vaya kuzvitsitsa nyaya iyoyi kuna shangamire vavo. I thank you. Mukuru wavo apa ndiani? Ndiwani? Chesa. Wabva kupi? Urban farm. Uri chii urban farm? Village chain. Pane kune village. Village mu urban farm. Chesa Mabanana paya tokanika. Huh? Tokanika. Yo village chami. Ndizvo. Village yakatanga rini? Compound. Compound. Saka zvikadzi zvamakaona ndezvi zvakusumudza kuti chokwadi pakaitika zvakadai Taurisa izvi tikunzwa. ndega kukosha maoko yako satambudzike. Concentrate nokungotaura nini chete taura. takawana mutengi redu ratinova mvura semhuri sekombo. Tikaona mune 2 kg etsvina munhu. Kechipiri tikaona nyama dzakatishamisa mumvura munonwa futi vanhu ndokunge tape isingabuditse mvura. Saka pane patsime inoita se inomwiwa mvura nemunhu wese. Kadaro tikazoona kuti zvinhu zvatikashamadza. Tikagara pasi sevillage tikawirirana kuti zvakanaka kuti titsvage vanotibatsira sevana sekuru vanoona kuti tingazvifambise sei. Chokwadi takawana sekuru vakasvika vakatitanga kutibatsira kwakaitikawo sabhuku vanonzi vamavhungu vakasvika vakati ndakusungai vanhu nokuti hamuna kuzoita sei kuzotizivisa. Saka chokwadi vakuru takukanganisirai tingaite sei kuti tienderere mberi nebasa redu. Vakatichaja mari inokwana kuita 280. Tikachema navo ndokuivo havana kunzwisisa vati ndakuda kuti muchiita sei pa 280 tichibvisa $150. Takabvisa mari iyoyo tavatambidza takuti toendera mberi nebasa redu kuti vasekuru vedu vatishandire musha pakati kwete. Vasekuru venyu ava ndisikamutanda here? Ndizvo. Upi? Havasi mutsikamutanda. Ndiani? Sekuru Shumba. Vari muno sekuru ivavo? Munenge muri kungojenga matini mutengi makana mune 2 kg etsvina yomunhu. Right? Kutemu mukaona kune nyama. Yave nyama hii. Ai, ndio yakatamadza munhu wese ko. Yave nyama hii. Ye mombe, ye noro, ye munhu, ye bheri hii. Nyama iyoyo yairatidza semunhu. Inoratidza munhu ukaona munhu haumuzive kuti munhu here. Asi ndiye munhu. Wakaonei panyama iyo chinokuratidza kuti munhu? Nokuti nyama iyo imwe yacho yanga iri kunze kwedhemu, imwe yanga iri mumvura. Saka iye kunze yanga isingambomharwa kana nenhunzi kana kudyiwa nemo kana kuita sei kwemazuva. Wakaona zvigunwe here? Wakaona mutsipa here? Wakaona maziso here? Wakaona chii? Takaona mapapu nezvimwe nyama dzisinganzwisike dzisina kunyatsozikanwa. Unofana kuziva pati gumbo reuku haurizive kuti igumbo iri. Zvakanaka. Matini makanotora muri kuti sekuru. Ndizvo.
akasikoti nyama indei yesekuru ane mhepo yake mhepo yake akasikotsana kuti nyama indei pavakasvika sekunyama yatinozovira taiona yakabva yatisapira yabva yatisapira Kwenda kupi? hatina kusapira Iwe. Bali kupise kupi? Ndiri paura chakambiri. Ndimisa kushumba. Chokwadi shumba. Munoita nezvei? Ndiri chiremba murapi wechivanhu. Mune mapepa enyu? Chokwadi. Tionei. Ndiani aripo? Tora mapepa angu izvezvi nokutudza for license. Saka zviri kutaurwa izvi ichokwadi. Shakanaka. Pamusoro chakambiri. Aiwa ndinotenda kana ishumba. Kuitawo kwandaita mukati mematare. Edu. Nyaya iri papa yakaoma. Kuitsanangura ini ndinogona kutsanangura muchidimbu semunhu wenyama. Asi dai pangwari pamhepo ndo varidzi ndo vanogona kutsanangura zvakakwana. Makaipa mukati memusha uyu hamuna kumira zvakanaka. Hamuna kumira zvakanaka. Murungu muridzi munzvimbo dzazinogara inzvimbo vanoshandira murungu chaiye muchena. Ani? Muchena wechirungu muchena. Saka kana murungu chaiye ari kuziva nyaya vana ava vakataura zvavakataura zvese zvavari kutaura asi nyaya iri kutozikamwa nemuchena. Murungu akanga muchena uyu akanga atombosvika kutombofamba akatombofamba achitsvaga chivanhu wechivanhu sezvatinoziva kuti kana kuzvipatara zvikarema kana zvirwere vanotodzisira kuchivanhu. Ndozvatakadzidziswa patakatirendo kana kuministry of health kuti kana iwe wechivanhu ukaona zvinhu zvarema unotransfera munhu kuchipatara kana inga HIV. Saka murungu chaiye akasvika pakuremerwa nazvo akati zviri nani kutongere munhu andiradza chivanhu ano ruzivo ari registered. Saka takazongosanganawo kubudikidza nekuda kweimwe nzvimbo yataibatsira vataibatsira ndichisiri kuno takambira. Saka ndo mafambiro azvakaita. Musha wacho wakarema zvichokwadi. Tine vanhu vakatotadedzwa takadedzwa tikapinda mukati memusha. Tadedzwa tikapinda mukati memusha. Isusu takaona kuti sevanhu vemutemo nokuti nemutemo yatoshanda nayo pachivanhu chedu kubva kare tichashanda nemapepa ana Godwin chavhunduka. Aiwa, ngonditaurawo zvamakaona. Takaona kuti sisuka kuti pangosvikirwa pachimodzi uyu ndiane nyama iri papa. Zvinorema anoramba hakuna munhu anoramba. Okay, ine nyama yamakasvikira makaiona kuti nyama tichisvika isusu nyama yakabva yabviswa yakashayikwa. Ndiarakaibisa yakangonyangarika haina kuwanikwa nanhasi. Asi pamusoro ichakambira isusu takashandisa uchenjeri tikati zvinoda kushandisa midzimu kuti patsvagwe semhuri vanoda kukokorodzwa vapinde mumatare umwe nomwe atsvagwe anobatwa nedambudziko rake azvichida kusvika tazosvika babi nokuti kukwira gomo kutenderera kana kupoterera kune vakatobatwa nematare ewayo. Nyama idzodzo vanorova chaivo vakabatwa nematare vakaudzwa muri yese zvesvi kubva vari komiti iri panapa nevari kumusha kupurazi kusvika kana murungu pamwe akatomuudza pane vakatobatwa nematare iwayo vanhu vakabvumirana nazvo kuti ndo zvavanoita basa rekudya vanhu. Nyama iyi haisi nyama yevanhu vakuru, nyama yevana vadiki. Ndinoda kutaura chokwadi panapa muno mudare. Nyaya irimo ndeyekuti nyaya yakabatirwa iripo, nyama yakabatirwa yakaonekwa nyama yevana vadiki vakauraya vana vacheche ndiyo yanga iri kumvura. Saka vanhu vacho vakabatwa chakamira kuzai panapa chokwadi. Saka mhuri yedu yauya panapa mambo kuzochema kupotera kwese kwaakaenda yakapotera yakatenderera yakaripiswa yakadzirwa mari ikaitwa zvipi tikasitswa kumapurisa kusentinari tikaonana nemapurisa ekusentinari kusvikira tasvika nasabhuka ainzi Mavhunga padyiwa 150 US
tikasvika makuta kusendera vakati aiwaka chienda kuna Sabhuku adzoke iye abhukise vana sekuru vauya kuzokubatsirai tinyore pasi kuti pane zvezvanetsa mangwana tiona toita sei. Sabhuku wacho wakadyiwa mari tadzokera uko akandosvika akatanga kutarwa zvisina maturo kureva kuti Sabhuku wacho yega atori nezvinhu ari musindiketi yezvinhu zviri kuitika munharaunda. Alright, ndazvinzwa. Saka iwewe ndiwe unonzi Sekurushumba. Ndonzi Sekurushumba. Unogarwa nemhepo ipi? Chokwadi. Mhepo ipi inogara pauri? Erere. Ndinogarwa nemhepo ya dombo. Dombo. Ari werudzi ruri. Mwera Shumba. Mwera Shumba. Akaberekwa nani dombo? Dombo akaberekwa naChivi. Achibva nekupi? Ari Masvingo. Dombo akaberekwa naChivi. Yani Ngwenema. Saka ukabva Masvingo. Chokwadi. Saka iwewe wacho uchipindawo muno wakapiwa nani mvumo yekupinda munyika iyi? Iri mambo ndakapinda kare muno. Wakapinda kare, wakapinda nepapi? Chokutanga mambo ndichipinda muno ndakapinda nenzira ranegomo aizi Inge. Ndokapinda ndakaita muno muchibva kandaibva ndakapinzwa naInge. Ndichibva ndapinzwa naInge negomo nematombo ndikabatana naye Chiweshe. Chiweshe ndobva anditora zvakare ndobva ndatanga kubatana naye ndichishanda matunhu ano ndikabvapo ndabva ipapo ndobva ndapinda kuna Makobe mapirinjanja ndikashanda zvakare nematare emisha ino yese ndichiita zvanhu zvavakaonawo vakagusikana nazvo. Saka une proof yekuti basa rako norigona? Chokwadi. Indi norigona kana izvezvi kutotanga ipapa mukatipa munhu ndototangira ipapa. Izvezvi takamira panapa ndotakatokwana ndotora machira moti pamunhu ndobva ndatangira ipapa. Ndinokumbira kana kuti topoterwe mambo kana kukwanisa ndipe nguva ndipoterwe. Mambo ari kutaura kuti akavapinza muno Nanga. Mambo negomo Inge ndiye muzukuru akambobata umambo wabva kuna Amando aparara vasati vagadzwa vabapirinjanja. Aitonga pane gomo kusvika nekuno kuShamhure kusvikira panguva yakazogadzwa vabapirinjanja ndopa akazomira kubata nzvimbo ineyi kuzosvikira aparara pazopinda mwana wake Lucius anga aripo azogarwa nhasi namambo varipo. Ndomazira pamafambiro eguma. Zvakanaka. Ngatidai nguva yedu yapera. Next court day pane vanhu vane zvichemo zvanogona ndatokuinterview hai kuona kuti muri kuziva zvamuri kuita here. Ndinototangira ipapo mambo. Ndive nchizozviona. Andika? Ndave chida ndaitoda nhasi mambo. Aiwa. Madzimambo tinokupa nguva. Ndazopoterwa izvi. Uyu mwana asiri kutaura uyu. Mukamande havasisina kukwana varigona ngo vari pasi vasina kuita sekukwana zvamanga mapazuva imimi rekuti vanozouya uyuwo ndaona chitupa chake panapa chiri kuti chinjiva Wilson tichazomudana musi iwoyo agouya agobatsirana nedare renyu neChinanga. Phone number yako hazitike phone number dzenu. Namba dzangu 0711 387 534 534 0711 387 534 387 534. Okay. Then 0779 320 653. 653. Dzakawandisa asi ndogona kukupa idzodzo. Saka iwewe pane vamwe vanotika mutanda vari kufamba mukantumbi. Ichokwadi baba. Vamwe vari kubetsera vanhu vasina kupfeka. Ichokwadi. Handizvide munyika mangu. Zvakanaka mama. Ende kana muchiuya
inge yakafa kare kare. Ichokwadi ndoziziva. Nokuti mimi chamanga muchitosangana nacho itiketi. Ichokwadi. You are a trespassing person. Ichokwadi. Or a trespassing sekuru. Ichokwadi. Saka sezvo mataura panhauda mudzigori yuku ndichada muzoprova. Ndine macases yakawanda yandiri kuda kuti munozotesta. Muno ndoona kuti ndiri kugona. Ndinotenda mama. Saka nechidanga pamusoro changa iwe wangouya uchiti chii wewe zvazo uta kuti sekuru vawe wauya uchiti chii mudare muromo wauya nawo isusu zvakazoita kuti tisvike kuno ndezvekuti dai takasumudzwa na chief Jewish tisvike kupi gara zvako kudare kwawo kucoordination zvadaro tichimunzira kuendako kuti tinonzwisisana navo sabhuku vakatitumira ikoko kuti endai vakatitumira mapurisa vakazotisunga kuti mudiwa kopi kuCentral Beds takuenda munzira ndopatakanzwa shoko kuti ai kwamukuenda hakusi kopi hakusi kwenyu dzokai munotongerwa kopi munopira nyaya yenyu kudare kwekwenyu kunova kuno kwatiri kwamuri chifu wenyu makaudzwa nani Chisosa takaenda. Ndingaenda nachisosa. pamusoro vedare funga asina kutaura chetu vanhu ava vakasungwa vari 7 ndizvo 14 makanzi uenda $50 ichi handiti manga mapuwa masamboni ndosaka ndakati dzokai uya munonyorwa namambo makope sezvo murungu wenyu ari kuyeuka kuti ndokwamambo makope zvanzwisisa nokuti purazi renyu riri pamugano mambo makope nachief Jewish vari pakati pekutaurira saka $50 anga manzi mutakuri muri 14 musina kupuwa samoni ndei $50 times 14 imari pasina samoni pasina kurapira vakwanise kuendera mberi zvakanaka. Nhau yenyu ndinoigamuchira. Munouya musi wamuri kuuya naShumba. Pavari kuuya pari kuzoita matesi yavo nevese vane zvichemo. Aendepi iwe vaya vandakandati vanoda kuzofamba zvivazivise vese toda kuzovaunganidze vanenge vari pano vemidzimu naiva nasekuru vavo nemaprofita. Saka kureva kuti ndinenge ndichida dare kutanga makuseni handi mapanzo makuseni then poitwa zvese maverifications. Saka imimi mazita yenyu chisose avo vanyorwa mazita yavo ndoda kuvaziva nguva ndodzatiza nhau yenyu ndainzwa handi mazvinzwa. Saka ndichaya tichaisumudzira pari zvino nguva yamhani. Saka kesi next court date mazvinzwa vekuobani zvanzi munozouya next date of court ramuchainfomwa nemapurisa iwaya kuti uyai musa right now handigoni kuti nditi mambo kana kuti dani rinorinda kupei next date of court because tine kalenda yedu yatisati taconsulta pane dzimwe nzvimbo dzatofunga dzinenge tine dani ipapo mambo vanenge vagwa vanhu vasipo kuno. Saka tinotanga taconfirma beyond doubt kuti musi wakati mambo vanenge varipo kwanzi vanenge vasipo tirege kuzokushedzai moyo hapana pamuswera musipo motanga kuenda muchititukirira muchiti vanhu kwamanga vada kungoswera vachititenderedza ndove pabhedhi ndobva yaburuka ndobva yaenda mwana anga akarara pabhedhi akashaya. Saka ndikuda muzoya muzoongorora nhau dzidzo kuti kulitsa Babo, saka basore chakati iko zvino zvifuya pandakati achisvika musha mandakasvika ndati kubhinga uku kune zvitiko zvakazviko kunana gokwe vanokuziva tine mwana akazvarwa nemombe saka zviriwe chete mambo nezvokutaura saka ndati nechichemo zvishoma shoma pane mwe nyaya yandani
pakushama pandanzwa nyaya dzekushama shakamire dambudziko ratinaro tiri varapi tese asi kuramba patinoita chokutanga hatisi registered nekuti inini beba rangu iri vanoriona izvi harisi rezinata takambotaka tichishanda nezinata kudhara zinata pakafa ainzi president